Mukomana anonzi Chatunga Mugabe anokuzikanwa kuti aiwa anouya achingokonzeresa mukomana ungovhura hombe uye achikomaenda pamusoro penhau yeterm extension yemutungamiri wenyika. Zvatiri kuona kuti vakomana ava aiwa voya vachitaura vachienda against macitizens panhau dzekuti mutungamiri wenyika yeZimbabwe astepe down muna 2028 2 terms dzake dzinenge dzakwana. Sandapinda mashoko anobuda nyorwa panapa aiwa naChatunga Mugabe anozikanwa kuti aiwa is the son of the late president wenyika yeZimbabwe RG Mugabe. Nodwa subscribe or like or turn the bell icon. Tipinda paendo pake anobuda chiposta mutungamiri wenyika Emmerson Mnangagwa obuda nyora chiti yes, the constitution is clear about presidential term limits, but remember it was written by Zimbabweans who voted President Mnangagwa into office. The same people spoke about what they want on the Bulawayo conference and came out with resolution number 1 that ED must go beyond 2028. Ndomashoko anobuda chinyora panapa achitaura achiti aiwa this constitution yakanyongwa the same people vakavhotera mutungamiri wenyika. Mashoko atinoona kuti aiwa vagari venyika yeZimbabwe havasi kana kutombomateerera kana kuti kutombomanzwa just because they know kuti aiwa this constitution aiwa haina kugarwa pasi nevanhu aiwa vakavhotera mutungamiri wenyika. Yes, it might be, but panapa tiri kuona kuti even vanhuvo vari the ruling party vatingati ndo vakavhotera mutungamiri wenyika panguva ino they are also rebelling, they are also against mutungamiri wenyika. Zvatikaona mutungamiri wenyika yeZimbabwe achitoti aiwa kune vamwe vari this ruling party vatiri kuona kuti vanenge vasitomborimo, zvatiri kuona kuti vari kuenda against iye mutungamiri wenyika. Zvatiri kuona kuti mafactional fights ari kuitika the same party imomo ndo matiri kuona muri kubuda bopoto rekuti aiwa this 2030 agenda must be dismissed. Mashoko atiri kuona kuti Chatunga Mugabe achiisa contribution yake vanhu aiwa vanoenda against. Noona nyangwe mukome section make tinoona kuti aiwa vanhu vanotaura zvakashata pamusoro pake iye pamwechete naRG Mugabe pamusoro pemashoko ari achikomenda achiti aiwa ED Mnangagwa aiwa atonge beyond 2028. Tudziye mavhungiro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi? Pinda comment section yedu, subscribe or like, turn on the bell icon.